Guys, kana mazogara achekutanga ndachitaura memai ndichiti maticha angu ndakakuregererai zvangu but maindroera kuita noise muclass. Mwazva pandadzidza paWeverly ndambodzidziswa nevainzi Mr. Kapungu, handina wakangana. Mr. Kapungu vaitorwa munhu naMr. Sakala. Magetsi abadzoka, ngoma dzavepo. Vaitondroera nyaya yenoise namai Mutemi. Maindroera noise but honai ndakubhadharirwa kutaura. Dai makangondirega. Alright, anyway. Panapa ndiri panonzi pavote. Anditi kukotwa. Anditi Mudzi district. So it's about 20 kilometers from here to kuti tipinde munyibhodha Nyamapanda. It's only 20 kilometers from where I'm eating right now. So guys, ndoda ngokurudzira kuti whenever pamouya muno mukotwa kana kuti pamune muchienda ku Nyamapanda, munombomira nepanapa motenga chikafu chenyu. Honai chikafu chandinacho pamberi pangu, chiri muzita mangu ichi. Wodya nyama nesadza, kwete sadza nenyama. Aiwa, the other way around, nyama nesadza. Tichakura ndopataita zvekudya sadza nenyama, but zvinezvi zvakuda nyama nesadza. So ndoda ngokurudzirei kana muchizorasika phone number dzavo ndodziri pascreen idzodzo. Takanzi tisataure kana tichidya, chimbondirega.